Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Tiri kuda kuenderera mberi nenhaurwa yedu yemakomborero. Muzuva ranhasi toda kutarisa yatingati ndepapi pane kii yokutanga kana tichitaura nenhaurwa yemakomborero. Kana tichitaura nhaurwa yemakomborero, chekutanga chatingada kuziva ndechekuti makomborero anosiyana pamunhu nemunhu. Zvinoti nhingi ndakakomborerwa nezvinoti nhingi ndakomborerwa zvakasiyana. Nekuti munhu ari kumusha ane makomborero aanenge achitsvaka. Munhu ari mudhorobha ane makomborero aanenge achitsvaka. Pane zvaanenge achida zvatinoda zvinosiyana. Ndosaka vanhu vachizoti makomborero anova personal nekuti zvatinoda zvinoda nhingi nezvinoda nhingi zvakasiyana. Asi chatinoti kukomborerwa kuwana izvo zvatinenge tichidokwairira kuti tiwane ndiko kwatinoti kukomborerwa. Kana tichiti takomborerwa, tiri kuti zvatiri kuwana gore rino nezvatinoona gore rinouya tinoramba tiri kuenda pamusoro nepamusoro nepamusoro gore negore tiri kuramba tichikwirira mukati meupenyu hwedu ndiko kuti tine makomborero Kana zvinhu zvikatanga kudzikira gore negore negore, tinoti vadzimu vatifuratira. Tinofanirwa kuwanikwa tiri kukwirira gore negore. Hazvirevi kuti tinoshaya matambudziko mukurarama. Matambudziko tinenge tichimawana, asi tikatarisa zvinhu zvose zvatinenge tiri kuita mugore rose, tinenge tichiti tiri kukwirira mukurarama kwedu. Asi vadzimu vachitivhurira mikana iyoyo, makomborero achifamba achiuya kwatiri, makomborero achibva kuvadzimu achiuya kwatiri, kuti asvike patiri, tione makomborero ayo achishanda patiri. Tine kii yekutanga muupenyu. Tisati tafunga kumanya kun'anga, Tisati tafunga kumanya kuna sekuru Makoni, zvinhu zvisina kunyatsomira zvakanaka, tichinetsekana dzimweni dzenguva nekuti vazhinji vedu tinozotanga kufamba tasangana nematambudziko. Ndipo patinoda kutanga kufambira nhau dzakasiyana-siyana. Kashoma kuti kana zvinhu zvakanaka vazhinji titsvage matare. Ndiro dambudziko ratiinaro rekuti tinoda kuzogadzirisa zvinhu tava nematambudziko. Zvizhinji pane yatinoti kii inoda kugadziriswa zvinhu zvichinge zvakanaka. Pane zvatinofanirwa kutanga kuve tichiziva chero tine rugare. Patinozomanya pamwe tichisvika tichizobatwa kunzi une mudzimu, une zvakati, pane mhepo dzinoda kuve dzichi shandwa. Pane zvimwe zvinhu zvinogona kutirwira pakutanga zvatinogona kusiya. Hongu, kune zvimwe zvinoda kuti tiwane rubatsiro rwasahwira, tifambe tiwane rubatsiro kuna mbuya vatinosvika pavari vagotishanda, asi pane kii yekutanga yatinoda kutaura nezvayo. Iyoyo ikii yakakosha yokuti chero tine rugare, rugare rwatiinarwo runogona kungoparara tigomanya tigonobata zvinhu zvakasiyana siyana mukati mekurarama, tigoita zvinhu zvatinenge tabata mukati men'anga, asi tigoona zvinhu zvisingashanduki nekuti pane kii yekutanga, pane pekutanga pakakosha. Pane pekutanga pakatikoshera mukurarama patinofanirwa kuziva inhaurwa yomubereki. Vakuru vekare vaiti ziva kwawakabva. Ndomataurirwo aitwa kare. Kana ndichitevera mareligions, zvitendero zvese zvatingawana pasi pano, zvinodavira kuti mubereki akakosha. Chero ukaenda kuchechi, ukaenda kuchechi kunodavirwa kunzi kudza vabereki, kudza baba namai vako. Chero ukaenda muBhaibheri tinowana Israeri achikomborerwa nababa. Muromo wavakashama wokuti Israeri uchava mukuru, zita rako richakurumbira. Nazvino tine nyika inonzi Israel. Regai titaure kuti mareligions ose anokoshesa nhaurwa yomubereki. Mamwe mareligions anototi unotsvakirwa mukadzi nemubereki. Hakuna religion isingakoshesi mubereki. Chivanhu chiri pamberiwo pakukoshesa mubereki. Mubereki anoiswa kumberi mukati mekurarama. Regai nditi mubereki ndiye ane key yekurarama. Kana tichitaura nechivanhu, tichitaura nezvemakomborero muchivanhu, key yedu iri pamubereki. Kiyi yemakomborero iri pamubereki. Ndichazoda kutaura pamusoro pemubereki anenge akabata bata. Ndichazoda kutaura pamusoro pemubereki anenge akaromba. Asi iko zvino tiri kutaura tichiti kiyi yekurarama, kiyi yokuva neupenyu hwakanaka, kiyi yokuti makomborero asvike patiri iri pamubereki. Tingamanya kune zvimwe zvinhu zvose. Tine vanhu vakafuratira vabereki. Tine vanhu vakanongedza vabereki. Tine vanhu vane part time relationship nemubereki. Munhu anoti ndatove nenguva ndisina kumbotaura nababa. It is a part time relationship. Mubereki haaitwi naye zvekuti ndave nenguva. Kana tiri kuchivanhu zvakati siyanei nekuchirungu. Mubereki kana tiri kuchivanhu tisu tinoriritira vabereki vedu, ndicho chivanhu chedu. Pachivanhu mubereki anotirera kuti tigomuriritira. Ndataura nhaurwa yekurerwa. Vamwe takarerwa nevasiri vabereki vedu. Tinofanira kuzviziva izvozvo. Hatipo pamibvunzo yakawanda nhasi yokuti tibvunzane kuti ko kana mubereki iyeye asina kundirera Ndinoita sei naye? Handigoni kumucheuka nekuti hapana zvaakandiitira. Kunzi ziva kwawakabva hazvina kunzi unofanirwa kungoziva akakurera chete. Mubereki akakurera ndiye wandingati ndiye mubereki. Kuziva kuti ava ndibaba chero vasina kundirera asi ndibaba vangu. Kuziva kuti ava ndimai chero vasina kundirera asi ndimai vangu. Kuziva kuti ava ndibaba chero vakaromba asi ndibaba vangu. Hazvina kunzi farira mabasa avo. Hazvina kunzi farira zvavanoita. Mumwe munhu nhasi uri mukati mekutambura uri panzvimbo yauri. Dzimweni dzenguva tiri kunzvimbo dzevatorwa. Asi pane nzvimbo, pane nguva yatinoti taiwana, takasvika pakukanganwa nevabereki vedu. Takaita makore nemakore tiri kunzvimbo dzatiri, chero kusiri kunzvimbo dzevatorwa, tiri mukati meino nyika yeZimbabwe. Vabereki vedu variko, asi takavakanganwa. Tinoda kuti zvinhu zvitinakire, asi takakanganwa vabereki. Vamwe tinoti isu vabereki vedu vakafa, saka takavakangamwa nokuti vakafa. Regai nditaure kuti mamwe matambudziko atinosangana nawo anobva muukama hwedu nevabereki. Ini ndinoshuvira kuti dai ndinaye mubereki iyeye wausingadi, waunoti iyeye mubereki anoroya. Ndinoshuvira kuti dai akanga ari mubereki wangu, kuti dai ari mubereki wangu ariko achiroya kudaro, ndichibata runhare ari kwaari ndichiti mai mamuka sei, vachiroya kudaro ndichivabvunza kuti mai maswera sei, amai huri sei upenyu, ndichiziva kuti ndakafamba ndikanovabata kuti amai vangu vanoroya. Kuziva amai hazvinei nemabasa avo. Ndinoshuvira kuti dai ndaimbokwereta mubereki iyeye akaromba wako ndichinomubvunza makuseni kuti mamuka sei neurombwa hwaanenge anahwo. urombwa hwaakatsvaka. Hongu, kana munhu atsvaka urombwa atisikira moto muziso. Hongu, kana munhu achibata-bata ari mubereki atisikira moto muziso. Kana uri mubereki wakaromba wasikira vana vako moto muziso. Asi ini ndiri kuti zvakadaro, mudzimu kana kuti vadzimu havafanirwi kunditongesa ini. Vadzimu havafanirwi kunditongesa kuti wafuratira, ndichiziva kuti pane zvandinofamba ndichinobata. Ndisati ndaenda kure, ndichida kutaura nhaurwa yekuti tinofamba tichibata. Ini muonero wandakaita, ndinogona kuisa pa 70 or 80% yevabereki vanonenerwa kunzi vanobata bata kati vanoroya vasina zvavanazvo. Uchinyatsovheneka mubereki pahakata, woona mubereki haana chaanacho, asi munhu anoti ndakafamba ndikafamba ndikanzwa kuti mai vanoroya. Handipo pakutaura nhaurwa iyoyo nhasi, ndichazoitaura rimwe zuva tichienda mberi nenhaurwa yemakomborero. Ndiri kuti the first key patinosvikira kati panosvikira makomborero pekutanga anosvikira pamubereki wako. Ukaona mubereki wako ati nxa, ukaona mubereki wako abudisa misodzi kuti mwana wandakarera here nhai, areri ari ega, hope dzichiramba kuuya, ari kufunga kuti ndaraswa nemwana wandakarera. Zvinogona kuve zvinhu zviri kufamba zvakanaka, zvinogona kuve zvinhu zviri kukufambira zvakanaka nhasi uno, asi paripo panogona kuputsa makomborero ako auinawo pamubereki wauinaye. Ukama hwaunenge uinawo, ukama hwaunoumba nomubereki wako. Unoziva here kuti wawakagarisana naye mumba, angava mukadzi angava murume, anogona kuputsa ukama hwako nevabereki vako, ugozotaura kuti kubva zvandakaroora mukadzi uyu kana kuti kubva zvandakaroorwa nemurume uyu, zvinhu zvangu zvakatanga kuderera. Chimboenda utarise futi paukama hwauinawo iwe nemubereki wako. Hunogona kuve hwakaputswa usingaoni nemukadzi. Baba vaakuti hongu muroora taimuda, asi zvatinoitwa nemuroora uyu, baba vochisunga mwoyo, mai vochisunga mwoyo nemabatirwo avanoitwa nemunhu wawakatsvaga kuda mukwasha wavo, kuda muroora wavo, vochisunga mwoyo. Vanenge vasunga nemakomborero ako, vanenge vasunga neupenyu hwako. Unogona kufamba ukanobata mai uroyi husiri huroyi hwekuti vari kufamba vachibata mushonga, asi vane shungu dzavainadzo, vane zvavakasunga mukati memwoyo wavo zvinoita kuti zviwise mhepo kwauri, zvisingadi n'anga, zvisingadi sekuru, zvisingadi mbuya, asi zvinoda kuti ugadzirise iwe ukama hwako nemubereki wako. Vabereki chero vakashaya, tinofanirwa kumboita nguva yekunosvika pavakaradzikwa. Pakaradzikwa mubereki panosvika kuita sango tisingakwanisi kuti tinosvikapo, takafuratira guva kana kuti makuva evabereki. Vamwe vane tsika yekutoti chero uchida kuroora, kana mubereki wemunhu wauda kuroora kana kuroorwa naye akashaya, haukwanisi kupinda mumba, haukwanisi kuroorana munhu iye asati asvika paguva revabereki vako. Kukosha kwakaita vabereki mukati mekurarama. Regai ndimbokupai example, muenzaniso, ndichida kunopetera chirongwa ichi. Ndiri munhu akafamba nechivanhu. Ndiri kupa dzidziso dzandakawana mukati mechivanhu. Ndine vabereki vangu vakashaya kare kare 1990. Ndati kuma 1990s, kwete kuti 1990, kuma 1990s. Guva ravo ndoda kumbokutaridzai kubva pataka makuva amai nababa vangu pekutanga. Ndozvaakanga akaita izvi. Ndozvanga zvakaita makuva ababa vangu namai vangu. Tiriko. Hazvishamisi nematambudziko andakaona mamwe. Hongu vanogona kumbokupa nguva varere asi vobva voona kuti mwana uyu haabetseri zvechokwadi. Takambomupa nguva tikati achasvinura asi hapana kusvinura vachiri vakafuratira. Ndine matambudziko andakasanganzana nawo. Ndine zvisina kundifambirawo zvakanaka. Ndakazoita chisungo changu ndiri ndega ndikati handichatereri mukoma handichatereri hanzvadzi handichatereri nhingi ndakazvimirira ndakuda kugadzira makuva amai nababa Ndiwo magadziriro andakazomaita aya, ndo mamiriro aaita makuva aya nhasi. Akanga asingachatarisiki makuva andikutaura nezvawo aya. Pakanga pakusvodesa kusvika asi tiriko. Asi ndakasvika pakuti chiregai ndimagadzirise. Ndamagadzirisa makanga muri muna August. Ndinonyatsoziva kuti ndakasarirwa ne63 dollars nokuti tombstone guva rega dombo rega rega rakandiitira 450 iri rakandiitira 450. Vakare vakanga vasingaisi matombo vainosakurira paguva pakanga pachigara pakachena paguva iroro nokuti matombstone aya akanga asipo asi makuva aichengetwa zvakanaka. Iko zvino tava nematombstone atava navo. Ndati 450 US, 450 US kuti ndiise matombo maviri, ramai nerababa. Ndakadanawo hama dzavo ndikatengera mbudzi hama dzekwamai. Dzekwedu kwakanga kune imwe mbudzi pamutambo wokugadzirisa makuva aya kuti amire zvakanaka semamiriro aita aya amuri kuona. Chirongwa chese ichi chakanditorera mari yakawanda. Ndati makanga muri muna August pandakaita zvinhu izvozvi. Ndakasarirwa ne63 dollars. August toti September 1 toti October toti November kunopera kwayo ndakakwanisa kutenga mudziyo wakandivhundutsa ini. Musandiudza kuti kwai mota yako iyi yakaipa. Musandiudza kuti sekuru mota iyi kune vamwe ana sekuru vane mota dzakanaka. Nezvandakawana izvozvo, zvandakakwanisa kuita izvozvo, ndinozvipemberera. Ndinonyora ndichiti, ndinotaura ndichiti, tatenda vari Zimbabwe, tatenda vari Zimbabwe, tatenda vari kumhepo nezvamakandipa. Mangwana mundipewo pakuru. Chinhu chekutanga chandakaita kuenda nemudziyo iwoyo paguva rababa, kuenda nemudziyo iwoyo musi wasvika mumaoko angu, kuenda nemudziyo iwoyo musi wandatenga paguva ramai, kunoombera, kunotenda, zvisinei kuti mudziyo wakaita sei. Ndakanotenda vabereki vangu nokuti ndinodaira kuti zvandinowana zvinopfurukidza nevabereki vangu. Dai vakanga varipo ndichisvika nemudziyo iwoyu, vangadai vakaridza mhururu. Kuridza mhururu ndogara ndichitaura kuti kunoreva zvakawanda. Kune makomborero atinoona akawanda anobva mumhururu yevabereki. Kana mubereki akupururudzira, akuvhurira makomborero. Ukaona mubereki akuridzira tsamwa, akuvharira makomborero. Tinovhurirwa makomborero nekufara kwomubereki, nemhururu yemubereki, nekuombera nemuridzo womubereki kunotivhurira makomborero. Kutsutsumwa kwake kunotivharira makomborero. Ndichazotaura zvakawanda zvatinokwanisa kuita mukati mekurarama kana tichinge tisangana nematambudziko anobva pamubereki. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.